Vedare tinokugamuchira izvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regei tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Manzi, hello mukomanashi, can you please post my story, but please hide my identity. Inini ndiri mukadzi ane makore 45 ekuberekwa. Ndakamitiswawo apo pandainge ndichangopedzawo form 4 yangu. Nemukomana uyo ainge achiita zvekufudza mombe. Mukomana uyo ainge achifudza mombe kumaraini ekwedu kwatakakurira ekoko ku Mount Darwin. Baba vangu pavakaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, baba vakatsamwa. Izvi vakazviona mushure mekunge vangosvikawo pamba ndiri busy ndichirohwa naamai vangu kuzonobvunza nekuda kwekuti amai vainge vatsamwa, because chakanyanyisawo kutsamwesa amai vangu kuti vatange kuzondirova inhau yekuti vakandibvunza kuti akubata ndiani, wanga uchidanana nani. Inini pandakavaudza kuti ndainge ndichidanana neumwe mukomana uyo ainge achiita zvekufudza mombe mumaraini, amai vakabva vatanga kundirova because vainge vabatikana kuti ndainge ndamitiswa nemukomana ainge achiita zvekufudzira vanhu mombe mumaraini. Baba vangu pavakangopindawo mumba vachinzwa amai vachipopota vachindirova, vakabva vabvunza kuti kochi chainge chichiitika. Amai ndokubva vataura kuti mwana wenyu uyu amitiswa ende amitiswa nefudza mombe. Baba vakambotanga vandidzinga pamba ndokubva ndaenda mumba umo matainge tichirara sevasikana kuti ndinge ndichirongedza hembe dzangu mubegi. Pandainge ndava kuda kunobuda pamba, ivo baba vakabva vandirambidza kuti ndinge ndichibuda. Baba vainge vakatsamwa vakabva vati handina mwana anororwa nemunhu anoita zvekufudza mombe. Handina mwana anororwa nefudza mombe. Ini ndakarambidzwa kuti ndinge ndichienda kumurume wangu, but ndainge ndichimuda mukomana wangu uyu kunyangwe zvedu tainge takadanana kubva inini pandainge ndichiri ne 15 years. Asi takazokurirwa nemuyedzo apo pandainge ndava ne 17 years. Saka baba ivo vakabva vati akakubata, hakuna mukadzi ane 17 years ndirikufanira kuti ndinge ndichienda kunomusungisa. Saka mukomana wangu uyo ndakabva ndatomutipira kudhara kuti baba vangu vafunga kuda kunokusungisa, iwe unofanira kuti unge uchitotiza, otherwise unosungwa. Iye akambozama kundiudza kuti manje kana ndikatiza ndinenge ndava kuenda kupi. Inini ndikabva ndamuudza kuti unofanira kutotsvaka kwekuti uende, because baba vangu vari kuda kutokusungisa kana ukangoramba uri munharaunda ino. Mukomana uya akabva atiza ndokubva ndazobatsirwa mwana wangu. Ndakayamwisa mwana wangu kusvika ava negore ndokubva ndazotsvakirwa basa neimwe hanzvadzi yangu uyo ainge ava kutoshandawo kuHarare. Basa iroro rainge riri rekutengesa mune imwe shop kuHarare ikoko. Ndakabva ndaenda kuHarare ndokubva ndatanga kushanda zvangu ndichichengeta mwana wangu nekuti baba vake vainge vatiza. Ndainge ndichichengeta vabereki vangu zvekare nemwana wangu. Mwana wangu akazoti ava ne 5 years handina kana kuzombonzwa nezvababa vake zvamuchose. Ndakazongofungawo zvekuda kurorwa, because pashop ipapo pandainge ndichitengesa ndaigara ndichingonetswa nevanhurume, but mumoyo mangu ndainge ndichingozviudza kuti ndinofanira kutanga ndamirira baba vemwana wangu, because ndiye munhu wandainge ndichinyanya kudisisa. Asi nekuzofambawo kwemakore ndakabva ndazoona kuti zvose izvi zvandainge ndichifungidzira kuti zvichazongoitika zvainge zviri zviroto. Munhu uyu ameno kuti ainge aripi, ende iyewo haana kana kuzombogara azonditsvaka. Kunyangwe zvake pandakamuudza kuti ange achitiza, ndakabva ndamuudza kuti ange achizonyora pasi namba dzeumwe shamwari yangu. Iye ainge achigara kune rimwe village, not kusame village nekwedu, but ndaiziva kuti kana mukomana wangu kana azotiza, kana ndichida kuti ndinge ndichizokomunikata naye ndichange ndichizobvunza shamwari yangu. But ndaiti kana ndikangobvunza shamwari yangu, iye aibva angondiudza kuti haana kana kumbogara afona. Saka ndakangotiwo maybe iyewo akaita move on nelife yake. Ndokubva ndazongofungawo zvekuda kurorwa. Apo pandakazobvuma umwe murume uyo ainge achingogara achingoyapa shop pandainge ndichishandira achindinetsa zvisingaiti.
murume iyeye. Saka ndakabva ndangoti kuti zvinge zvichindibva, regai ndingomubvuma murume uyu tione kuti zvichaguma nepi. Semunhuwo ainge aziva munhurume kudhara, pandakangobvuma murume uyu rimwe zuva raakanditora ndikabva ndaenda naye out. Mafeelings ose aya andainge ndichinzwa pamukomana wangu uyo wandaigara ndichingofunga, uya wandainge ndakaudza kuti anofanira kuti ange achitiza, otherwise baba vangu vainge vachida kumusungisa, mafeelings ake ose ainge ari pandiri akabva apera. Ndopandakabva ndazotanga kuda murume wangu uyu wandiinaye izvezvi. Ndipo pane nyaya yangu hombe mukomanashi, ndakasangana nemurume wandiinaye izvezvi aiva mukomana ainge ari youth leader kuchurch kwavo. Inini ndakabva ndamunyepera kuti handina kumbobvira ndaroorwa, uye ndakamunyepera kuti andina kana kumbogara ndaita mwana, because mwana wangu ainge achigara kumusha nevabereki vangu. Ndokusaka varume vazhinji vainge vachingorwidzana pashop ipapo pandainge ndichitengesa, because vaiti kana vakanditarisa zera rangu vaifungidzira kuti zveshuwa ndichiri mwana mudiki, ende vaiti kana vakanzwa kuti ndichangobva kumusha vaibva vaita zvekurwera mate vachiti uyuka ndiye munhu wekuti kana ukamutora kana ukamukanda pa kitchen zvako zvinenge zvatoita. Not knowing kuti kumusha ndainge nditori nemwana kudhara, ende andina kana munhu wandakamboudza. Kunyange shamwari dzandakazotanga kuita pandainge ndava kumuHarare, hapana kana munhu wandakambogara ndaudza kuti kumusha uku ndainge ndakasiya mwana. Yainge ingoriwo secret yangu. Pandainge ndichinyepera varume vose ava vandainge ndichipfimba kuti andina kana kumbogara ndaita mwana, ndainge ndichingotiwo asezo varume vekuti vanenge vachida kungotamba neni, what is the use yekuti ndinge ndichivaudza kuti kumusha ndakasiya mwana. Ndaingoti regai vandipe mari, because vazhinji vacho vainge vachingondinyengerera nemari. Saka kuti ndinge ndichizovaudza everything about my life ndainge ndisingambodi. Vamwe vacho ndainge ndichitovanyepera makore, vamwe ndichitovanyepera nyangwe zita nemutupo, because to me zvese zvavainge vachindiitira ainge atori majokes. Pakati pavo vose pavarume avo vainge vachindinetsa, hapana kana umwe zvake wandainge ndichida. Kunyange pandakazoenda out nemurume uyu, after ndatanga kunzwa mafeelings paari, ndakatombofunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza everything about my life, but ndakangoramba ndichingomunyepera kuti andina mwana, because ndaingozviudza kuti murume uyu angoripo pakuda kutamba nini. Saka what is the use yekuti ndinge ndichimuudza kuti kumusha uko ndine mwana. Takadanana inini nemurume iyeye kwemakore, asi andina kana chinhu chechokwadi chandainge ndichimuunza kunze kwezita nekumusha chete. That is the only truth chandakamuudza, but zvino zvizhinji mukoma andina kana kumbogara ndamuudza chokwadi. Kunyangwe panhau yekuti paakazosangana neni pabonde paakandibvunza kuti ko umandara wakaenda kupi, ndakamunyepera kuti ndakati ndava form 2. Pane vamwe vakomana avo vainge vari maform 5. Vakomana ivavo vakabva vazosangana neni, inini ndainge ndichitobva kuchikoro, ivo vainge vachitoburuka vachibva mugomo. Vakomana ivavo pavakasangana neni vakabva vandidhonzera mune kamwe kasango ndokubva vandibata chibharo. Iye akabva ati ko wakadii kuripota, mazita avo vanonzi vanani? Asi ndakabva ndamuudza kuti panguva yacho kunyangwe zvangu ndainge ndichida kuripota, but ndakatya, because vakomana ava vanhu vaigara vachingotishungurudza tiri kuchikoro. Plus izvezvi handichadi kuti ndirambe ndichingovhura maronda iwawo. Ndaiti kana ndikatanga kutaura nyaya iyi ndaibva ndatanga kuchema. Iye akabva andibhiliva. Murume uyu mukoma akazosvikawo panzvimbo yekuti akabva ati ndinoda kukuroora, but ipapo tiri kuHarare tainge tatombogara tose semurume nemukadzi. Akabva ati izvi zvandiri kuita hazviiti, because iwewe uchiri mwana mudiki. At that time ndainge ndava kutovavarira kuti ndinge ndichibata 19 years. Akabva ati hazviiti kuti ndirambe ndakangogara newe kudai, so tinofanira kuti tinge tichienda kuvabereki vako kuti ndikwanise kukuroora. Panguva yacho iyoyo mukoma pandainge ndigere naye ndainge ndichingotora hangu family planning, iye asingambozivi kuti ndiri kutora family planning. Saka mupfungwa dzake ainge achingoti
The reason why tiri kutadza kuita mwana inauye kuti andisati ndakuroora tinofana kuita zvinhu zviri perfect because zvinhu izvi zvandiri kuita ndiri kutoita chivi pamberi pamwari murume wangu neni takabva tabatsirana kuti tinge tichiunganidza mari Mari yakati yakwana ndokubva taenda kumba kwa sekuru vake ndio vatakazoshandisa kuti vange vachizoita munyai wedu ndo patakazoenda kumba vanhu kumba ndainge ndatovaudza kudhara kuti musi wakati munofanira kuti munge muchizo expect ma guest but mukoma patakaenda kumusha takatanga taenda kumba kwa vatete na vatete vedu tigere munzvimbo imwe chete tete vedu vakangovakira padhuze nepamusha saka takasvikira kumba kwa vatete ndiko kwatainge tichirara ikoko tete ndakabva ndavaudza everything about murume wangu kuti ainge ari munhu ainge akaita sei but vatete ndakazovabudira pachina ndikavaudza kuti tete pandakasangana nemurume uyu inini ndakabva ndaita mistake yekuti handina kukwanisa kumubudira pachena because at that time tete munoziva zvakaitika kwandiri kuti ndakangomitiswawo saka ndaikungofungidzira kuti murume uyu aripo pakungoda kungonditambisa tete ndakabva ndavaudza kuti kunyangwe patainge tigere tose inini nemurume uyu handina kana kumbogara ndaregedza kushandisa family planning iyo yandainge ndichishandisa Tete vakabva vati ipapo pakushandisa family planning wakagona mwana wehanzvadzi yangu because waisazivawo kuti murume uyu ari kuda kukushandisa kana kuti ari pachokwadi newe zvino zvataziva kuti murume uyu ari pachokwadi newe tozvifambisa sei kopa mwana apa ende tete ndainge ndatovaudza kuti murume uyu tete handina kana kumbogara ndamuudza kuti ndine mwana ndakamunyepera kuti handina mwana zvekare ndakamunyepera kuti inini ndakabatwa chibharo tete vakabva vati hei mwana wehanzvadzi yangu chiona zvinhu zvauri kuda kundiitisa ko iwewe waigonyepa kusvika pakadaro nei asi vakabva vati zvisinei mwana wehanzvadzi yangu hapana chinorema zvatava kuita pano ngatichaudzi varume vako ava kuti iwewe une mwana tava kutongotevedzera izvo zvacho zvawakataura because chitarirawone kuti tatounganidza vamwe veukama zvino kana varume vako ivo vakazoti havakwanise kuti vange vachikuroora nekuda kwekuti vaziva kuti iwewe une mwana hatingazonyari here kunyange vemuraini vamwe vakativenga muraini rino kana vakazonzwa zvichinzi vakwasha vadzokera nemari dzavo handiti tinozosekwa here muzukuru Ivo tete vakabva vati vachaenda kunotaura nababa naamai but zvinhu izvi vainge vachida kuti vamwe veukama vasazviziva vachiti handina umwe wandinga vimba naye panyaya iyi kunze kwaamai vako nababa vako chete ndokubva vazoenda kumba vakatisiya isusu tiri kumba kwavo but pandainge ndichitaura na tete ndainge ndiina tete tiri toga iye murume wangu na sekuru nedzimwe hama dzemurume wangu vainge vakagara zvavo kukicheni Saka tete vakabva vaenda ndokubva vanotaura na baba na mai vangu tete pavakadzoka vakabva vandiudza kuti baba na mai vangu vainge vanzwisisa nyaya iyi yainge iripo vakabva vati hapana chainge chakaipa inini ndaifanira kuti kana ndazowanikwa nemurume uyu wacho wandanyepera nhema dzakadai ndaifanira kuzova munhu ane hunhu kuitira kuti kana zvinhu izvi zvikazobuda iye murume wangu anobva azongoverengawo kuti ndiri munhu ane hunhu haazonyanyi kurwadziwa nenhema idzodzo dzandainge ndamuudza saka mukoma kunyangwe pandakazoroorwa baba vangu havana kana kuzomboita zviya zvinoitwa zvekuti vanhu vanobvunzwa kuti munhu uyu wamuri kutora munoziva here kuti ane mwana kana kuti kana paini zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kutaurwa baba vangu havana kana kumbogara vazvitaura saka zvinhu izvi mukoma zvinongozivikanwa neni navatete hanzvadzi yangu mukuru baba naamai ndivo vega vainge vachingoziva nyaya iyo iyi mukoma ndakazoroorwa mune zvakanaka-naka secret iyi ndikabva ndatofarawo kuti yainge isina kubuda pachena ndakazoroorwa mune zvakanaka-naka mukoma ndikatofarawo kuti secret yangu iyi yainge isina kubuda pachena ndikabva ndachata asi handina kuudza murume wangu uyu kusvika muzuva ranhasi nanhasi uno mukoma nashi murume wangu anongofungidzira kuti mwana wangu mwana wehanzvadzi yangu because zvakazoitika ndezvekuti
ivo budi panguwa yacho vainge vasina mukadzi wavainge vachigara naye vainge vakangomitisawo umwe musikana uyo wavainge vakazongorambana naye nekuda kwekuti paakauya kuzogara pamba haana kukwanisa kunyatso kugara naamai mune zvakanaka ndokubva azodzingwa pamba nevabereki vangu saka budi pavakazoenda kuHarare vainge vachingogara vari bachura asi pavakazorora it was after inini ndazotororwa ndatochata budi ndo pavakazotanga kugara neumwe mukadzi wavo wavagere naye izvezvi saka pavakasangana nemukadzi iyeye vakabva vangomuudza kuti mwana wangu uyo ainge ari kumusha ndiye ainge ari second born yavo ende second born yavo iyi vainge vakaiita neumwe mukadzi uyo ainge akangouya ndokubva angosiya angotreta mwana pamusha ndokubva angodzokera nanhasi uno mukoma muroora wangu anongofungidzira kuti mwana wangu mwana wemurume wake murume wangu hapana kana chaanomboziva ndakagara zvakanaka mukoma hapana kana chandinomboshora pamurume wangu ndakaberekera murume wangu vana 3 asi chinondirwadza ndechekuti mwana wangu uyo ari kumusha mukoma pane dzimwe nguva dzekuti ndinombotanga kumufunga because ivo mukoma havakwanise kuti vange vachitora mwana uyu kuti vange vachigara naye it seems as if iye muroora haasi kuda vana ava pamba pake mwana uyu wamukoma wavakaita neumwe musikana uya wavakamitisa then nemwana uyu waanofungidzira kuti mwana wemurume wake zvino iniwo kuti ndinge ndichipawo pressure kuna mukoma kuti torai mwana uyu munge muchigara naye ndinoona kuti hazviiti pari zvino life ya mukoma yakaita kuvaomera iniwo kuti ndinge ndichichengeta mwana uyo watakanyepa kuti mwana wehanzvadzi yangu zvinhu zvinotiremei pari zvino mukoma nashi ndanga ndichifunga kuti ndingotora mwana uyu like ndiri kutora amainini kuti tinge tichiuya kuzogara navo but ndinotya kuti kana ndikagara ndatora mwana uyu kuti inini ndinge ndichigara naye murume wangu kumwana uyu anenge achingoti amainini because iye anenge achifungidzira kuti kumwana uyu inini ndini vatete vake izvo mwana wangu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiisirawo nyaya yangu kune vedare mobva mavaudza kuti inini ndiri kushungurudzika ndotangira papi nesituation iyi iripo please ndipeiwo mazano nai kana ndikatora mwana uyu apa murume wangu achingofungidzira kuti ndiamainini vake vanhu ava havazogumi vava kutamba chiramu here zvinhu izvi zvikazondirwadza please ndibatsireiwo kuchengeta kwandinotongoitawo mwana wangu ndinenge ndatongoti ndafungawo kuti ndinge ndichitumidzira amainini chakati please ndibatsireiwo nemazano at the same time handisi kuda kuti imba yangu inge ichizoparara kana ndikaburitsa chokwadi ichi kana mwana wangu kana akura akazozviziva kuti ndoo zvandakaita mwana wangu achatii please ndibatsireiwo ndomuudza here mwana kana kuti ndongosiyanawo nazvo zvakadaro hey vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu hey mamwe ma secret acho atinochengetedza Masi please ngati vabatsiriwo mu comment section voita sei kuvanzwa dzivedu ava hanzi ndotora here amainini kuti vange vachuya kuzogara neni but avasi amainini mwana wangu but murume haazvizivi zvakangoma azvo veduwe please ngati taurei navo mu comment section